Chabvunduka manje munyika yeZimbabwe zvinokunzi bomushogesa can change everything in a few days. Panapa bomushogesa in his last night update Geza anasorodza kuti hazotolarita nonsense. Bomushogesa panguva inoi oudza mageneral vana Valerio Sibanda, vana Chiwenga, vana Sanyatwe dzimuri kuita zvekutamba. Mukomana uyu ndimakamuisa onto power mutungamiri wenyika nawo honai zvakonzeresa. Sana mina mashoko ari kunyatsooneka kuti bomushogesa panguva inoi makosi ava kuita now is now much more serious about this issue. Noda kuti right now kuri kunzi dzimba dziri kuputsiwa, vana vari kudzikwa muzvikoro. Noda kuti this regime riri kusubscribe like what on the bell kuti pirambana pa BBC mudanyora chiti checkpoint comrade bomushogesa runesugesa HDVP Chiwenga, General Philip Valerio Sibanda, and generals to remove ED are the ones who gave him power in 2017 November. Now he's causing more suffering to the people of Zimbabwe. Some of us are now staying outside the country because of him. Mashoko antu vana bomushogesa achiti aiwa mutungamiri wenyika ndima akaisa mupower. Robert Mugabe ndiye angati aiwa chitorai masimba vana VP Constantino Chiwenga just because he knew vanhu vese vaitamba navo, vanhu vese vaigara navo aivaziva kuti uyu munhu is capable, this one is not. Pana bomushogesa ari achiti this is your mistake. Why did you call him from South Africa kwaangaenda? Mashoko atiri kuona panguva ini bomushogesa is calling a spade achibuditsa chokwadi. Panapa he is firing all the generals achiti why are you remaining quiet? Can't you see what this regime is imposing on the citizens? Are you happy that the current situation in Zimbabwe each and everyone is suffering not because this regime? Iwana bomushogesa right now vatorara musango havasitombori munyika just because of this regime. Macho vari kubuda nyika panguva inoi mbudze mafunguro enyu mutikudivi pamusoro pechitiko ichi. Mabvena comment section medu kuti mafunguro enyu. Subscribe or like, on the bell icon.